ndichiti zvino YouTube haichanyanyotarisa kuti une masubscriber mangani. Unogona kuona kuti une kana 1 subscriber but utoona munhu ane kana 20,000 na 10,000 views pa video yake. Kureva kuti pane vanhu vatoona content rako rawaisa even though une 1,000 une 500 subscribers or less than number dzevanhu, so hazvichidetermine kuti une masubscriber 100 saka uchaonekwa navanhu 100, no. So pavanhu hobhova vachaona video rako even une masubscriber mashoma, you'll be surprised kuti unogona kutowanawo vanhu vatori willing kungouya kungokusimbisa kuti hashamwari tatoona video rako rawataura ende wati unoita zvakati nezvakati saka hatoda kutora kuzokusimbisa. Zviri sei guys? Nhasi ndakuya panapa hangu kuti ndingoti guys hazisi kufara. Ndakakanda zivideo nozara kareba about an hour ndikati mafesi wangu chimbondisimbisaiwo, but you guys hamsi kundisimbisa musadaro. No, thank you so much for all the support. Those who have managed to watch and those who are subscribing, please, thank you so much. I really appreciate this. This is something that I've just decided to do, and when you see others supporting you in that, it's really something that just gets excites you. So today I've got something interesting that I'm going to do. You remember, I was telling you that you can actually monetize what you do. You can actually monetize everything that you actually do wherever you are. So I bought this small van kudara sometime, and pandakaitenga kavhani kakaka vanaitoti watengere van, but chivhani ichi kaichi ndangokutipirawo chine masitsi kumasuro, ende masitsi aya kana ndakatakura mhuri yangu ndinongotakura mhuri yangu yotongogara pamasitsi waya, but ukapinda ukaona masuro ngoti hapana hapo light saka unogona kusaona, but ukatarisa masuro kune chisimbi chinofamba, masitsi anorara ndorarisa masitsi saka obva aita kudaisoka then chisimbi chobva chauya yobva yaita chivhani kumasuro, saka anenge atova like kafull vhani kanenge aripo kakadaro. So ini ndichitodhiraivha mukati umetoita sekaprivate car kana uchiona haungambotofungi kuti ivhani. But why ndiri kukutaura izvi, like pandaikudza kutika paYouTube monetization haisi nyaya yekuti aiwa ndine mafollowers akati saka ndoari kuita kuti ndiwane monetization. No, you can actually monetize even une mafollowers mashoma unogona kutomonetize, because chinoitika ndechekuti izvezvi apa kwandotoenda uku ndikuenda kunotakura zvinhu zvemumwe munhu zvemumba make zvaasachadi. So zvinhu izvo zvaasachadi zvinoda kuti zvitakurwe nekavhani. Saka inini munhu akatongoziva kuti ndine kavhani and akatoonawo social media yangu kwakutondisendera message, uya unditakurirewo zvinhu zvangu unondiisirawo kumarara boss kunoku, kana zvinhu zvacho zvisiri singakwani mubhini unofanira kutongoona wega yekutamba kuti wozviita sezvinhu izvozvo kuti uzvirase boss. Kana zvisingakwani mubhini rako like semabhini akaita seaya, kana zvinhu izvozvo zvisingakwani mumabhini aya unotofanira kutofigure out kuti either wavabhadhira vekanzuri wavo voya wozvitora kana kuti wotoona kuti woenda unozvirasa sei wega uri iwewe mene. So inini munhu atoona kuti paka something izvozvo nditori paoff zvangu ndakatochila ndakatokula down ndakutoenda, ende ndokumonetiza kwaunogona kuita social media page rako. Unotoita vamwe vanhu vanongokucontacta vachingoziva kuti aiwa no kune face akati anogona kundiitira zvakati kana kuti anogadzira maCV kana kuti anogadzira chakati, then wotomonetize. Even une 100 followers, une 20 followers, une 10 followers, une 5 subscribers, 100 subscribers, masubscriber mashoma iwayo. Because remember ndakutaurira last video yangu ndichiti zvino YouTube haichanyanyotarisa kuti une masubscriber mangani. Unogona kuona kuti une kana 1 subscriber but utoona munhu ane kana 20,000 na 10,000 views pa video yake. Kureva kuti pane vanhu vatoona content rako rawaisa even though une 1,000 une 500 subscribers or less than number dzevanhu, so hazvichidetermine kuti une masubscriber 100 saka uchaonekwa navanhu 100, no. So pavanhu hobhova vachaona video rako even une masubscriber mashoma, you'll be surprised kuti unogona kutowanawo vanhu vatori willing kungouya kungokusimbisa kuti hashamwari tatoona video rako rawataura ende wati unoita zvakati nezvakati saka hatoda kutora kuzokusimbisa. So guys, ngatisimbisane. Even ipapa want to monetize YouTube, even outside of YouTube, uripo paYouTube ipapo but usina masubscriber akawanda, usina mafollowers akawanda, turakungoita mari still zvakadaro. Ende kuita mari kwacho is just about networking.
kungoonesana kuti uyu ari kuona kwakati anoita zvakati, aizi ari kwakati, kana uchida kuona kuti chichi chianoita zvakati, kana uchida kuti auya kutore podcast, une podcast, une njere dzako dzepodcast dzaunadzo, unonifonera ungoti izi shamwari uya kunoku ndiri kuuk zvino, ungoti uya kwakati ndine chirori chinotokanda makamera mukati umu takatonanga chi kunoshuta podcast kwauri ikoko, then tatoita mari, tatoshinga, tatoita something. Maybe unongoti ndatoita customer yangu ine muchato, unonifonera shamwari ndakuona wakabata kamera musi wawe uya kuno ndotomanya tatoita deal, tatosocialize, tatodi asi atanga namafollowers akawanda, but yes mafollowers takati anodiwa with time also, because the more followers, the more influence and everything, the more even ma bigger brands anogona kuzokusimbisa kuti aiwa uri munhu akadi anogona kutibatsira. So guys, ndichakuratidza yezvo ndoda kuenda kunonga zvinhu, ndichakuratidza ndazvitakura ndozokuratidza kwa ndichaenda kunozvirasa, so just stay tuned guys. I told you kuti mota inoshanduka, yatoshanduka izvo zvandoona kumasuro, ndatoti kwakatozara, pandoona chikeji chechindi protector kuti chi ndisakuwadzwa nezvinhu zvenge zvekumasuro, saka izvo zvikwatozara kumasuro zvinhu zvanda kutoenda nazvo kunorasa marara. So ndichakuudzai kana ndasvika kumarara ndokuratidzai, hope anondibvumira kutora video yacho ndichikuratidza kuti zvizvo kutora nzvimbo, but ndo game racho toita sei, ngozamazama zvese one day today. So ndotozadza zviri kumasuro, saka inotambika, toita sei, hatina yatingatamba. Thank you guys. Guys, I've just dropped the items that I had bought for recycling at this center. So what they did, they have specific items where you have to put things in different locations, from number 1 I think to number 6, that they can actually tell you to say, can you do this and stuff like that. So everything will just be in order. If you put the thing in the wrong place, they will ask you to just change it and put it where it's supposed to be, so that I think everyone they can recycle it properly. So there will be big machines getting the things in place and whatnot. So it's a really nice place that I've been today, because you know we are taking care of the world. So guys, this is what's been happening today. So see you in my next video guys. How are you? Ndasvika padheni manje, ndatodzoka kwakanda ndimborowesa marounds. Tatichigadzira nyika kuti ichi world iwe world yakanaka, tichirecycla, tichitorawo zvinhu zvakaita unoisa pamwe kuti nyika yedu katisaramba tichingozadza marara pese pese. But ndiri ikoko pane zvinhu zvandanotisa, kune zvinhu zvimwe zvichiraswa ikoko zvakanaka zvisingatomboiti zvokuti uchitoona chinhu unotoona chinhu chakanaka ichi. So manje amene kana paripo vanoziva kuti aumanaka zvinhu zvinoita sei kuti uzviunganidze wozvitumira wozviitisa kana kuZimbabwe kana kune imwe nyika, Nigeria, whatever, paunogona kuzviendesa kuti unotengesa. Ungondiudzawo guys kuti vari kuzviita sei. Ndatoona ndiri koko kainini dzimba yangu akatonditi mangwa ndichingofunga mari chete. Saka nacho zviona ndatoti unoona kuti ramari kana zvinhu zvikurasa zvimwe zvotoona kuti zvinhu zvekuti choda kungogadzirwa slightly chichi white goods, washing machine, stove, machi ndochingoraswa. Munhu angonasashandi otorasa, havana nguva yekuti aiwa tichigadzire ichichi, hakuna nguva yakadaro. So guys, hatishandisei YouTube, ngatiitei mari. And like I told you, hauiti mari nekuti waane mafollowers akawanda, no. Unoita mari nekuti waane kuma-connections, waane community, waane vanhu vari kusimbisawo vauri kusimbisawo, muchingodaro muchichinjana. So guys, kana uchikwanisa kuti uite something neumwe, kana kuti ungoonesa umwe munhu waunenge wangosangana naye motopesa makutoonesa makutoita something, ngatiite izvozvo guys, ngatiite mari. 2026 unoyo ngationesane kuti toita mari sei guys. PaYouTube ipapa totoita mari tikatochinja upenyu nezvinhu zvimwe zvaita chingofunga ndazviiti, but tinonesari kuti waane millions of followers waenda viral. No, iva washoma anenge autevera wakangodzidzisa nyaya yako yauri kutaura, you never know, unogona kubva watosera watopinda machena. So guys, ngatirambei tichingoshingisana tichingodaro. Usaneta ukaona mafollowers ukaenda maviews ako ari mashoma, ngaziva kunetesa izvozvo. Ramba uchingoshinga ungokanda content chete.
one day pane zvauchataura zvichafadza umwe kana zvichashandira upenyu hweumwe munhu, then umwe munhu abva sheya neumwe sheya neumwe, then ubva watofonegwa unzi uya kuno undibatsire nechakati nechakati. Like ipapa ndotokubva kuti ndatowana basa handatoenda ndikatonotakura zvinhu ndikatonozvirasa uku andika. And also guys, paunonorasa zvinhu make sure kuti mota yako yarunorasa nayo warejista ikoko, because ukasarejista unoona tiketi rateera kumba kuti wanga uchiite pano usina kurejista. So zvinhu zvekuti unofanira kuziva kuti chi warejista every time paunoenda unorasa marara. So guys, thank you so much for your support. Kana usingandizivi uchichangongondonawo nhasi, ndinonzi Israel and this is my blog randangotanga ndingosharewo my experience andechingosangana nawo mupenyu. Ndakatenda 40 gore rapfuura, rino ndotopinda 41, so ndiri a 40-year-old blogger. So vanangona kutoseka but ndikutonakigwa hangu nditoita izvo zvatikuita. Thank you so much guys, see you in the next video.